Mhuri yeZimbabwe taifunga kuti vanhu veTCC chete vari kuda zvekudemonstrata, taifunga kuti vanhu veTCC chete vari kuda zvekupinda mumastreets zvekujamuka, asi toona kuti kunyangwe nevanhu vari kutoshandira government yemacivil servants ava kutopinda mumastreets achidhimanda kuti aiwa mnangagwa zvari kuita hazvisirizvo, sezvatiri kuona muguta reGweru ratoziva kuti iguta rerunyararo. Tinoona kuti vashandi vanokomera. Saka mhuri yeZimbabwe tisati tapinda munyaya iyi nokurudzira uchibva subscribe like uchina on the bell icon torambochana muupdates anokupa pano paZim News Live. Saka tinoona kuti panapa pane nyaya yakamira kudai so, iri kunzi kanzuru yeguta reGweru yotarisana nedambudziko rekutadza kubhadhara vashandi vayo. Aiwa, pakaipa mhuri yeZimbabwe, ngatipinde munyaya yacho tinzwe kuti iri kuti kudini. Kutadza kubhadharwa kwevashandi kwakonzeresa kuti vazhinji vavo vave kukoniwa kuripira mari dzemaschool fees evana nemari dzekuripira rent. Vamwe vevashandi ava vava kuratidza kutsamwa kwavo padandemutande reGweru Residents and Ratepayers Association GRRA. Nhandare yeWhatsApp ine makanzuru eTCC, mamaneja, vashandi vekanzuru, vagari nevaridzi vedzimba. Vashandi ava vanoti vari kutadza kubhadharira vana vavo mari dzechikoro, zvikuru vane vana vari kuenda grade 1 neform 1. Saka tiri kuona papicture apo tinoona kuti vashandi veGweru City Council vanobata maposta, vanobata mabhana vachifamba vachidemonstrate vachiti aiwa hazvisi kuita. Saka mhuri yeZimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi pakusabhadhara kuri kuitwa vashandi vekanzuru yemuguta reGweru, kuti munozviona sei? Ine comment section medu mutudzai mafungiro enyu. Aiwa, muchilike muchisubscribe notina on the bell icon. Tamuchana maupdates anokupai pano paZim News Live.